Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Mapostori topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapostori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Amuri eZimbabwe, muri rudadiso, nhasi rarimwe zuva tadzoka zvakare kamumusha weNorton. Saka regai nditange nekuisa zvanza zvangu kwamuri nemituko yenyu yese. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nauya tadzokera ndiyo iya yemabhonzo akazowanikwa mushure mekunge munhu abatwa nemhepo akaratidza kuti apa ndo pandiri. Mushure mekuratidza kudaro achibva afawo zvakare. Ndo nhauya tadzoka naye kuti tinzwe kuti vapapi, nekuti pari zvino titori paNorton Police Station. Tikupeka update yekuti zviri kufamba sei. Selibingelela muli eZimbabwe, kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka ke esiya phambili. Lokho esiqhubekela phambili ke silinikeza ukuqhutshwa kwendaba eyamathambo ayedingwa nxa likhumbula, nthemba liyakhumbula indaba esake salilethela yona eNorton eyamathambo ayedingwa. Ngakho ke kulomoya owabambayo amathambo asetholakala. Ngemva kokubana esetholakele lo owayehlezi olomoya wawuhlezi kuye wasesishiya. Ngakho ke namhlanje sikhonapha ke se-police station eNorton, lokho esiqhubekela phambili ngendaba yakhona ukuthi sizwisise ukuthi kuhamba njani, kathesi sokungaphi, inhlelo zangikhona zihamba njani. Kutanga chirongwa chanhasi regai tikupei gogo vaya vaitungamira kuti takasiya paya kavachiri kutsvaga mamwe mabhonzo anga asati awanika. Tinzwe kuti vakazoawana sei, chii chakatora nzvimbo. Amanini ke siqalisa uhlelo silinikeza umama ekhuluma onguye owayekhokhela umsebenzi owusenziwa ngesikhathi kudingwa amathambo. Saqina ke besithi amanye amathambo abathole nje amanlutshwane. Ngakho ke sifuna ukuthi sizwisise esichasisela ukuthi bakuhambisa njani baze bathola amathambo wonke akwana babuthanisa endaweni eyodwa. Elami igama nginguThadiwa Nashe-Khuthama. Njengansuku zonke ke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ngajime mpururu. Mushaona harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora
unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero, achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewererenje, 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 uyewererenje. Ndakumbira shumba, onaka ndakutenderere. Wati pagwara reupenyu. Nhau yedu patakaisira paya takasiya kunotora mapfupa muchitsvaga mamwe mapfupa akasara. Akazowanika here mapfupa iwaya? Uyezve pane here nzira dzamakashandisa dzekuziva kuti mapfupa atiri kutora aya ndiwo chaiwo? Hongu, makatisiya tiri pakutsvaga tawana mapfupa mashoma. Tichidzokera mudare sekuru vakataura vakati, endai munotenga tswanda neupfu hwezviyo, munondikumbirira pamadziva, mupe machembere tswanda iyoyo, ndiko kuti mupihwe mutumbi wasara kunyanya musoro, nekuti ndo vanga vakachengeta vari panzvimbo yemumvura. Saka vanoda kusiya vapiwa chavapiwa. Takaita sekudaro, takaita tikakumbirira, tikakanda tswanda yedu mumvura, ichibva yadzika pasi, tichibva taridza mururu, ichibva yangonyura, haina kuzowanika. Tichibva kunokumbirira sekudaro, takatanga zvakare kufamba tichitsvarisa mapfupa edu. Takanonga mapfupa tichibva parukova ipapo, takatanga kunonga mapfupa ese anga asara. Tichibva tazoramba tichifamba, sezvo mapfupa edu mhepo yaitaura kuti handina kufushirwa, ndakangopararira nembwa nezvipuka ndichidyiwa, ndiri panyika, handina kupinda mumvura zvokuchererwa pasi. Saka takazosvika nzvimbo yanga ine mapfupa ose kubvira musoro kusvikira nembabvu dzese nezvibhurwe zvese. Tikasvika pakuona zvese zviri panzvimbo imwe chete, kurakidza kuti ndo nzvimbo yanga yakaradzikwa mutumbi. Ichibva tatora mapfupa edu ipapo, tichidzokera kumba nemapfupa edu akwana, zvese nemazino emunhu tinawo. Tichidzokera kumba tamapfupa edu akwana, taamanheru tiri panhamo. Mwana wemufi akasara anova ndiye mwanakomana mumwe chete asara. Mwanakomana wake ane 18 years, ndiye akazobatwa nemhepo ichitaura ichitenda kuti mazvivakupa ndotenda nedare rako rawakatekaidza, wakaritekaidza zvakanakisa muchikaranga rikagamuchirwa. Nhasi uno ndiri kusekerera ndakuenda kudzinza rangu. Yakapupura ikati, dare rako rasimudzirwa rave nekupenya, richange rine kuguta mukati mekushanda kwandinoita pachikaranga. Saka ndizvo zvinhu zvatakasangana nazvo pakupedzisa dare rangu nezuro. Ndichipetera dare ndo zvakatakasangana nazvo zvakadaro. Wazivai mhuri yeZimbabwe, ini ndini Charles Murinda Gomo. Ndichitaura nhau yababa wangu. Taimbotsvaka mapfupa, saka takazomawana pa akanga ari padhemu paitaurwa. Takawana mapfupa avapo, saka ndo nhau yatiri kugadzirisa kuti dai tawanawo batsiro tikwanisa kuenda kunoviga mapfupa aya. Ndo paya nenyaya, saka tine veDrewmas media vauyewo kuti vazonzwa kuti taapapi, saka ndo paya nenyaya yachona. Ko tachida kunzwa zvakare kuti mushakabvu mukoma wenyu makumira maprocess ari kuti wapolisi here, kana kuti muzovaviga pamwe chete, kana kuti urongo hwakamira sei kune yeye? Tanga tisati aronga kuti toita seni mapurisa, nekuti ndo nhau yacho vari kutogadzirisa. Asi tati neshungu yekuti mutumbi uyu ubva watakurwa pamwe chete baba nemwana vonovigwa, nekuti handina mari sekubvira kutanga kutaura kundoita kuti nditi ndichazozvikwanisa kuti ndinoviga, ndipatsanure ndozonoviga uyu mutumbi wega nouyu mutumbi wega. Ina handina mari, asi ndine shungu yekuti sezvo zvaitika panguva imwe chete togona kubatanidza tochienda kunoviga, tichiviga baba toviga mwana, nekuti baba
pamutemo ndowatoziva ndowanotanga kuigwa mwana wozovigwa. Muchititsanangurira nhasi uno tiri kuona muri pano pamapurisa zvamira sei, tichitarisa update yemwana okutsakatika yababa vekutsakatika. Azviita ngomaenzi nyaya iripo ndeyekuti tasvika mapurisa unongoziva panotsakatika munhu kana zvinenge zvawanikwa. Mapurisa anofanira kuti vari nemunyaya yacho vachiziva, nekuti zvakabuda muzvivhitivhiti vachizviona padrumas media kuti ndo zviri kuitika muchiitiko muno munoton. Vakabva vashedza kansera anonzi mugwagwa weward 14. Uyezve ndirini samagadzi wekwachivero tinomiririra zvechivanhu imba yedu vere wekwachingwere, sezvo takambouya pai tikabata tiri pamwe chete tikataura mukatumu kuti izvi ndezvechivanhu tichitaura mapurisa. Pekutanga nhasi uno tobva tataura futi zvakare kuti izvi ndezvechivanhu. Nokuda kudaro vemhuri vacho vakawana mutumbi iwowo sezvavakataura kuti izvo ndinofanira kunoradzikwa kuurunge hwachichundu. Saka isu tauya tichimira varidzi vedu norume rwekwachivero kuti hakuna chinhu chinoitwa mudunhu tisingazvizivi. Saka tingati nauya apapi parizvo? Ndinofunga ndasiya kansera mugwagwa vachinyora zvichiitiko chakaitika nemukomana arimo kwamurinda gomo achibvunzurudzwa kuti zvakatanga sei, chii chakaitika, kuti vaone kuti vangabatsirikani sei. Funga manzwa zvataurwa navamurinda gomo vanova ndivo munin'ina womushakabvu uyezve ari mwana uyo ari kutorwa mabhonzo ake kuti achinoradzikwa. Tingati ndo mamiriro akaita nhau pari zvino. Tichazokuunzirai zvakare tanzwa kuti kumapurisa kwabuda nhau yekuti chii, vazokonkluda kuti chii. Rangu zita ndinonzi Henry Neshamba. Ayilo-ke uhlelo esiliphathele lona abalaleli emakhaya, ngithemba-ke lizwile ukuthi kuqhutshwa kanjani. Ngakho-ke sabe sililethela njalo ukuthi epolice kulethu kuphumeni, sizabe sililethela sathi ukukhuluma labahambisa indaba zangikhona abesichasela ukuthi kuyini okuzabe kuphiwe njenge-final conclusion. Elami igama nginguThadiwa Shekuthama uMandlovu ospecial. Senkwazise muri eZimbabwe, musakhangana kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh